Maita yenyu madikani, mfaro wangu usangana nemi pane chimwe chikamu pane rimwe vhiki. Tichitaura nyaya dzeupenyu tiri maichisambashow. Regai tiende kutenda kwakaperera kuvakocheri vedu veZimbabwe Women's Bureau. Ndo vatipa chikuva ichocho chekuti tigone kutaura zvatinoda kutaura pamusoro pezviri kuitika. Kune zvakawanda zvamuri kuona ini nezvandiri kuona zvinombokonzerwa nei. Toita sei nezvinhu zvakadaro. Regai ndirege kutaura zvakawanda. Regai ndipe vadare vedu mukana wekuti vazvisume kwatiri. Ndochangana baba vari kunze. Munondipa zita renyu nekuti munobata sei? Right. Ndinonzini Vamakona. Ndinobata ndiri kubandiko rezvekurima. Tinokutendai Vamakona nouvepo. Ndinoitwa Definite Muzinga. Ndiri mudzimai anorima ari kwaMutoko. Tinokutendai neuvepo. Pamusoro maichisamba ini ndinonzi Howard Tavengwa, ndinoshanda ndine boka reZimbabwe Women's Bureau. Tinokutendai nouvepo. Vamwe vanofunga kuti kurima munhu akarima anotsva, munhu akarima anodini. Onai tsvara kadenga iri pakati pedu iuchirema oko. Nekuti munhu mukati tarisai murimi mwana anonga kutsvaga kuti ane manga ndeupi akaita sei. Saka ibasa rakanaka. Ndichambotanga nemi Mukwasha Howard. Zvakoshei kuti tikurukure pamusoro penyaya yatakatarisana nayo yekuti mwaka yedu iri kusanduka, madzimai vanenge vari kutsitsirirwa. Sei tata zvakosha? Tinotenda maichisamba nemukana iwoyu. Pamusoro nyika yese, pamusoro vakateerera. Muchirongwa chino tiri kuona zviri zvinhu zvakatikoshera kuti madzimai titaure pamusoro pematambudziko aakusangana nawo zvichienderana nekuchinja kwekunze. Chakonzeresa ndechinoti basa rese remumusha, basa rese repamba rinotangira nekutarisana naamai. Saka kuchinja kuri kuita zvinhu kunotanga kuchinja, kunotanga kushandura upenyu hwaamai, kutanga kuremera amai. Saka mabasa mazhinji ari kuitika munyika medu mudzimba dzedu, mukatarata tine varimi pano, mabasa mazhinji anotarisa nekurima. Vanoongorora netsvakurudzo vanototi kubva muzana zvipoka zvikamu 90 kubva muzana madzimai ari kuita basa iroro. Saka tinoona kuchinja kumashandukiro ari kuita zvinhu aya. 70% yacho yamadzimai ndiwo vari kuremerwa. Saka tinoona zvinhu zvakakosha kuti tizvitsvakurudze, tibatsirane namadzimai. Toitei kuti mangwana uyu kana iwoyo wedambudziko kuchinja kwekunze, tiite mari madzimai achengete mhuri, musava nedambudziko mukati medzimba. Mashoko makukuta ari kutaurwa namukwasha wangu. Nekuti Mwari musika vanhu vanoita zvavanoda nenyika yavo. Asi dzimwe nguva tinokonzerawo zvakare kuti nyika isvike payasvika izvozvi. Pamwe pane zvatiri kuresha kana kuti kukanganisa. Asi hatigone kungogara takatarisa kuti ngaite sei. Nombouya kwauri iwe murimi muroora wangu ari pakati. Chiri kunyatsotsikirira chii takatarisa neshanduko iri kukunze? Tinotenda maichisamba. Zvechokwadi mamiriro ekunze ariko auya. Isu sevarimi kana kuti isu sevanhu tine zvatiri kuita zvechokwadi zvimwe zviri kukonzeresa kuti iwaya mamiriro ekunze ave anoitika. Semuenzaniso tava kungotema miti zvisina tsarukano. Tava kungorima muzasi menzizi. Tiri kutema miti, tiri kurima muzasi menzizi, tiri kuita zvinhu zvakasiyana siyana zvazoita izvo kuti mamiriro ekunze. Tiri kutema masango atakapiwa naMwari kuti iyo anova anotichengetedzera nzizi dzedu, mvura dzedu. Saka zvese izvozvo, zvinhu zvese izvo ndo zvakonzeresa kuti nhasi tive tinotaura nezvemamiriro kana kuti matambudziko atasangana nawo. Mashoko makukuta ari kutaurwa nai. Nekuti kusiyana kwatinoita nevamwe vatorwa, handizive kuti isi takazviwanepi. Mutorwa akapiwa kunzi apa ndo pamakugara apa. Chaanotanga kuona kuchengetedza miti iya, kuchengetedza zviwanikwa. Isusu kutanga kugobora. Kuti daidzai Jeremia agobora apa. Ko vanhu vedu havasi kuudzwa here? Hatina dzidziso iyoyo here? Ndokuya kwamuri. Hatina dzidziso here iyoyo? Tinotenda zvikuru Dr. Chisamba pamwe chete nevateereri vakanditeerera panguva ino. Kubazi rezvekurima tingati tine mapazi akasiyana siyana ehurumende anoona nezvekuchengetedzwa kwenharaunda uye nemabasa ehurimi.
Saka muchaona imimi kuti pane bazi rinoona nezve extension and training kana kuti kuvandudzwa kwedzidziso nekudzidziswa kwevarimi munyika yese yeZimbabwe. Saka muchaona kuti pari zvino nenyaya yekuti kunze kuri kushanduka, kuri kukonzerwa neiko kushanduka kwekunze? Inyaya dzekuti varimi vedu vari kutema miti, poita kuti pave nemhepo yakawanda inonzi carbon inenge iri mumhepo inozokonzera kuti mwaka yedu isanaya mvura zvakanaka. Saka muchaona kuti sebazi rezvekurima pane dzidziso dziri kuitwa dzekuti varimi vakwanise kuchengetedza nharaunda, zvichitangira pamba pemurimi patiri kudzidzisa vanhu pamusoro pepfumvudza. Pfumvudza inotokudzidzisa kuchengetedza nekushandisa zvine unyanzvi zvinhu zvakakukomberedza, tichitarisa isusu nyaya yekuti unenge uchishandisa badza rako kuchera gomba rekuisa mbeu, wachengetedza ivhu nekuti hauna kugaura pese pese nepausiri kuda kushandisa. Uri kuisa zvekare manyova paari kuda kushandiswa. Izvozvo zvichakonzera kuti mbeu yako iwane kudya kwakakwana. Nekuzoisa murakwani iwoyo uchabatsiridza kuti munda wako uchengetedze unyoro, nekuti mvura kana ichinaya hatizivi ramangwana kuti ichanaya zvakadini. Saka yanaya iyoyo inoda kuchengetedzwa. Saka pane dzidziso. Vanozvitaura nekataurire kuti izvo zvavangaitaura ndabva ndafunga kapadza kangu kari kuseri kwehozi kuti dai ndanogaura daitopfumvudza. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, nyaya yedu yaparurwa, mainzwa ka kuti zvimwe zviri kukonzera kusanduka kwemwaka zviri kukonzerwa nesu. Zvino isusu kana tichida upenyu tinotofanira kuti isusu tishanduke. Ndinotenda chiremba nekundipa mukana uno. Ini ndingataura matambudziko anosangana nemadzimai nekuti ndinobvawo kuboka rinoshanda nemadzimai rinonzi Zimbabwe Women's Bureau. Mukushanda kuita madzimai achiita zvekurima mwaka uchichinja, mvura iri kuita shoma, haichanayi semanairo ayaiita, uyezve even chikafu chinodyiwa nezvipuka zvedu zvatinochengeta, mombe, mbudzi, zviri kushaumika nekuti tinenge tisina kukwanisa kukohwa kuti kukwanisa kuwana zvinosara zvokuti tipe mhuka. Pari zvino vamwe vachona vakutouraya zvipuka zvanga zvasara zvepamba nekuti havana chekuti vakwanise kuchipa kuti zvigodya, nekuti ivo vanhu pake zvavo vari kushomikerwa nekudya. Uye ndizvozvo chaizvo zviri kutaurwa. Zvinotibata panyama nyoro kuti nezvipfuwo zvotambura pamusoro pekuti isusu zvatakapiwa takanganisa. Ndomboya kwamuri. Ndinotenda maichisamba nenyika yose pakushanduka kwemwaka uku pane matambudziko akawanda ari kusangana namai. Kana pashayika mvura zvoreva kuti nebasa repamba rinooma, musha haungafambe pasina mvura, nzendo dzaakufambwa. Muri ipapo ndikaita sendinopinda pakati penyu. Hongu tiri kutaura kuti mabasa aya anotsitsira vanamai. Kuimimisa ana baba, hamuono here kuti mai varemerwa? Mwaka wasanduka kuna mai, mwaka wasanduka kwamuri. Hongu tiri kutarisa madzimai zvakanyanya. Kwa hapana pamunobatsirawo here kuti mambobopa mombe, mambotakurawo zvimugoro, mambodini? Ibasa remadzimai chete here kutsvaga mvura? Zviripo kudzidzisana kwedu, socialization ataitaura tichikura, mabasa epamusha akabva anyanya kuwandira kunana amai. Pai pataiti mushamukadzi kwaibva patsitsirirwa kuti nekubika nekuona kuti mvura iwepo wana wadya zvinoita zvewana. Hezvo swarume tinopindawo, asi patapinda ndepapo pari kunzi tinoda kutsvaga mvura, zvipfuyo ndo zvaakufa izvi nekuda kwekushanduka kwemwaka. Nemabasa atinoda kufarira isu varume, mamwe acho ari kutokontribhutawo mukuuraya mukurarama kuvanhu zvakanaka, sekuti tinopedzisira taakuti hatina chekuita, todi taakunochera makoronga kugadzira zvidhina. Miti yanga ichataurwa kutemwa tobva taenda tada kutengesa huni kuti tione cheuwiri. Saka kushanduka kwemwaka kuri kukanganisa kunyangwe neugaro hwemhuri kwatinenge tiri mumaruwa kunyanya. Mataura zvakanaka chaizvo zvekuti vanhu vakawanda vari kupinda munyatwa, vari kupinda mumhosva vasingazivi kuti vapara mhosva. Ikoko kutema huni nekutengesa huni imhosva yakazvikwanira yamunotogona kupinda mairi. Ambuya Chiporiro. Ndatenda zvangu maichisamba. Isusu semadzimai tinenge tichirima tiripo pamusha,
asi atikosheswe kuti tiri kuitawo basa. Kana yakuuya iri fodya ichiuya kuzotengeswa, inouya nababa kuti vazive kuti mai ndakadikitirawo pamunda havachazviziya, vakutodya mari vari vega. Tinoona vazhinji vari kuurayana nenhau iyoyo. Toenda panhau yekuchengetedzwa. Vakuru vedu vaichengetedza, saka takakura tichiona miti iriko nhasi uno. Mainzwa zvichigwenzi iri rinorapa mudumbu, asi unonochera mudzi wekumabvira zuva nokumadokero. Hazvireve kuti wekuchamhembe nokumauzanyimbo wakanga usingashandi. Yanga iri nzira yekuchengetedza iyoyo. Ndinotenda vaiziva kuti ukachera midzi yese wauraya muti. Kana kuti unokwatura makwati ekumabvira zuva neekumadokero, yanga iri nzira yekuchengetedza muti. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa nai. Saka isusu kana tichitarisa zvinoitika kana kuti zvaiitika kare, takatarisa kusanduka kwemwaka nekuremerwa kwaakuitwa namai, ngatiregei kuzvitora sezvenyika yakare. Nekuti nyika yakare ndo nyika yanhasi, ndo nyika yamangwana, inongoda kuchengetedzwa chete. Ndombouya pane murimi. Zvakukuremerai chaizvo pakurima, nekuti ndoziva kuti kana mwaka iyi ichisanduka, pane zvimwe zvamairima zvamusisakwanisa. Ungazvidome here kana kuti ndombouya kuna Mukwasha? Tinotenda. Icho kwadi Dr. Kurima kwakare taiziva kwanga kuri nyore. Vakanga vakuru vedu vakanga vasinganetseki nokuti taiona tiri vadoko. Kuti kana mvura yonaya zvaitozikamwa kuti 15 October inoturuka inonzi nhurura. Kana inonzi yekutanga yekugeza umarutsva. Yaizikanwa. Asi mukazvitarisa makore iwo anatiri kurarama. Nhasi uno data domuna September wakutonopera. Kuri kutopisa sokuti ameno. Tikutotarisa mvura ichauya kuda kuna January. Saka kuchinja kwaita mwaka uku kwakukonesa zviya zvokurima zvaitaita. Taiziva kuti chibage chingada chadoiswa pasi. Kune vana matoro vakadoisa chibage pasi chokuti muna December tinodya paKrismasi. Zvino hazvichadaro. Mvura iya yave shoma. Vana vedu tisita kurima madzimai mambotaura kuti varimi vedu vatinavo ava kuti muti chirima rukweza worima bapfunde wogozonopura wogozonoita izvo takakura tajaidzwa zvakareruka. Saka nekuchinja kwemwaka uku kwakonza zvairimwa zviya hazvicharimike, zvinorimika zvacho zvakuda dzidziso yakakwana kuti tigone kuzvibata, kuti tigone kuzviita nguva inoyi. Mashoko akanaka edzidziso. Kana tichinge tapiwa dzidziso, tapiwa upenyu, tapiwa nduramo. Ndiri kuya kuna Mukwasha wangu vari panze, vari kunzavo. Pataurwa pano kuti dzimwe nguva tinofanira kushandura mbesa. Munoziva kuti kareko chibage changa chisingadyiwe nevanhu kaichi. Changa chiri chemhuka chete nai. Endai munozvitsvaga sekuri Google vanogona kukuudzai futi. Ndiri kuona kuti pane mamwe mazera madiki. Kare chibage yanga isiri chinhu chinodyiwa nevanhu. Vanhu vaidya mbeu dzedu diki. Zvanga zvichataurwa naMukwasha awadi panapa. Asi pane vamwe vakazoti regai tingoti zvakabva zvanaka handiti? Kusei vanhu vedu vasingafariri kuenda pambeu dikidzi. Tinotenda Dr. Chisamba. Manyatsotaura chaizvo. Nekuti neniwo pandakakura ndaitokurawo tichidya sadza remhunga, tichidya sadza rezviyo nezvimwe zvakasiyana. Mukachitarisa iko zvino generation yataanayo pari zvino, kuti vaudza kuti vanoenda, because vanoti iwo mbesa diki dzatinoti small grains pachirungu, vanodziti dziri laborious kana kuti dzine basa rakawandisa pakuti tizosvika pakuti taane sadza riri patafura. Vanotarisa kubva pakudzirima, kubva pakudzicheka, kubva pakunozodzipura nepakuzonogadzira sadza racho. Mukatarisa manje vakare vaikwanisa kutodzura vachishandisa maturi avaidzura ana mai vedu nana gogo vedu. Asi vemazuva ano vakuda michina. Saka vanenge vakuti aiwa dai paita michina inokwanisa kubatsira kuprocessa kuitira kuti vakwanise kurima mbeu idzodzo nekuappreciata nekudya sadza racho zvekare. Saka nyaya iripo inyaya yekuti vanoti zvine lepo. Tizvozvo chaizvo. Isusu tinoti chirimo musakasaka ngachizvinzwire kwazvinofanira kusvika ikoko. Tiri munyika iri kugadzira zvinhu handiti? Tiri munyika iri kugadzira zvinhu, ngazvigadzirweka. Nekuti mwaka yasanduka, madzimai otambura, mhuri dzotambura, ngazviuye
kana kumwe zviriko nekuno ngazviuye zvakare. Ndo zvinotaurwa naPresident kuti togadzira tega kuno zvino, handiti? Saka ngazviitwe. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, chirongwa chiri pano chakazara neupfumi, chakazara nedzidziso. Chirongwa chatiri kupiwa neZimbabwe Women's Bureau kuti tigone kukurukura kuti toita seiko nekusanduka kwemwaka. Isa hatigone kutiza nekuti tiri vapenyu, upenyu ndewamwari. Saka pano tiri kudare rino nderekuti tozviita sei kuti tikwane mune zvinhu zvatiri kuita, togadzirisa sei. Ndinotenda maichisamba. Ini maonero angu ndekuti chimwe chiri kutiita kuti tiite sekuti takutadza kushandidzana nekuchinja kwaita kunze, takurarama pachirungu. Nekuti dai kuri kunze chirungu ndochipi ichi? Panyaya yekudya chikafu ichi. Isusu tiri kutaura kuti kwaive nembeu diki idzi dzekunzi rukweza nezvimwe zvakasiyana siyana. Zvinhu izvozvo dai kuri kunzi tinoramba tichizvidya semadyirwo azvaiitwa kare, zvairamba zvichiwedzera kurimwa uye zvaikwanisa kushandika nemamiriro ekunze atanawo. Uye paikwanisa kugadzirwa michina inokwanisa kupepeta nekugadzira zvinhu nekuti tinenge tichizvikoshesa. Dambudziko rapo nderekuti takudya atinoti kana titi mbatata dzatinogadzira magwiri nematapiri. Saka aiwa yanoda mvura, haacharimiki kwakadai. Saka tikadzidzisana kana isusu sana mai todzidzisa vana vedu kuti vazive kudya zvaidyiwa kare izvi, zvichatibatsira kuti pfungwa dzacho dzichavhurika kuti tigadzire zvinhu zvinyowani zvinobatsira kuti basa racho rireruke. Mashoko akanaka. Munoziva kuti kudii vana chiremba iye zvinova kushanda kaviri, madoctors, mamedical doctors, iye zvinovoshanda kaviri, nekuti vakuti kana ukaenda ikoko vari kufambawo nekusanduka kwemwaka uyu, vakukuudzai zvekunodya. Kare munhu ainzi kana akanzi endai modya muriwo nziyo inga vari kushupika, vakaroorwa kwa vari kudya munhingi muriwo. Iye zvino makutonodzwa nachiremba kuti endai munoita muriwo, endai munoita mbeu diki, endai munodya sadza rezviyo. Iye zvino handi mune tumapaketi tudiki mumasupamaketi. Ndizvozvo izvozvo. Mazuva ano nekuchinja kwaita nzvimbo nesizini yatinoti climatic change pachirungu, ndinoona zvakanaka izvo kuti pekutanga ngatitange neatoti pachirungu grassroot approach, titangire pasi, titange tatsvaga vanhu vari pasi vekutaura navo kuti toita sei kuti zvinhu zvibatsirike. Let's say toenda kumamisha, handiti tosvika kwamutoko like kunogara sisi vangu ava, handiti toti nhai sisi nevamwe vanhu, imimi kuti nzvimbo yenyu munoiona yakamira sei, zvamunoona zvinoenda nenzvimbo iyi ndezvipi. Tisati yes kune mbeu dzidiki dzinenge ana mbizi tumbeu twechibage tuya tudiki, handiti but kwamutoko unokwanisa ichirambirana pangu kune ivhu nematombo. Tinoda kana nyimo chida kuti tuvandudze upenyu hwevanhu vatema. Ndizvozvo chaizvo. Ndofunga mukwasha wangu ari kunze muchiremaoko, ndofunga mukwasha vari kunze vambotaura nenyaya yedzidziso kuti yakakosha sei, asi ndingade kunzwa kuti iri kugashirika here dzidziso. Muri kuona vana ndo nyika yamangwanaka, vari kuchema kuti ngatidzokerei katinoudzwa kuti vadzidze, zvinofambika here, vanoteerera here vanhu? Tinotenda zvikuru Dr. Ndingati mukudzidziswa kwevarimi, dambudziko ratiri kusangana naro pari zvino nderekuti mukatarisa tingati maclients edu kana kuti vatinoshandidzana navo muzvirongwa zvekurima, vazhinji vacho ndevechikuru. Ava vari 35 years and below, muchaona kuti kubatika kwavo kunotinetsei munyaya dzekudzidziswa nekuita mabasa ekurima. Asi vangapenzvereke sei? Saka pari zvino tine zvirongwa zviri kuuya nehurumende zvekuedza kutora vechidiki, like kutaura kwandiri kutoita ikoko, tine zvirongwa zvatiri kuita takabatana neMinistry of Youth inoona nevechidiki kuti tichiita matrainings kana kuti dzidziso dzekuti pamwaka watiri kutopinda iwoyu vakwanisewo kupiwa zvinopiwa nehurumende kuti vakwanise kupinda mumunda. Uye pane maconditions aripo ekuti vanenge vadzidziswa vakaita zvavadzidziswa zvacho vakachera makomba epfumbudza, ivavo vachabatsirika mukupindawo muzvirongwa izvozvo. Saka vanoda kutorwa zvishoma nezvishoma nekuti vakomana wetekinoloji.
ndizvozvo tivauchirire maoko. Isusu tinongoti kumhuri yedu youth hunopfuura idamba kamwe, kwete kungoti munhu aitawo samaikisamba achingonzi hanzi muyouth. Aiwa, zvinopfuura. Saka musavarairwe muri pachinzvimbo ichocho. Saka kana kuine dzidziso, kana kuri mwaka iri kusanduka kudai, ndo mwaka yenyu padaya muchagara nayo imimi mavabereki. Saka imimi ndimunofanira kutomhanya kupfuura vakuru, nokuti mukwashautaura kuti vari kunakidzwa nazvo, vari kuda dzidziso, vada ndisu madhara. Atiti maancestor isusu. Nduguya pamusoro imaichisamba nenyika yose. Isai pedyo pamusoro imaichisamba nenyika yose. Inini ndafarira shoko repfumvudza. Nekuti panocherwa gomba repfumvudza, mvura painonaya ukazoona gomba iroro raoma, chibage chinei chambodhonza. Saka ndinotsigira kushoko repfumvudza zvakanyanyisa. Rinoita kuti tigute. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kubva kuna namai nhai. Koikoko kusanduka kwemwaka ndachida kumbonzwa umwe anamai imbotaurai zvenyu. Imbotaurai vanamai, ndima tiri kudaka kuti tinzwe kuti tiri kuti maremerwa ka. Zvino ana baba ndo vari kungotiudza kuremerwa kwenyu. Imi maunzwa kuno kuti tauraiwo mega kuti vanhu vozoti kana vakaona chirongwa unzi madzimai akachema. Madzimai akachema, zvino madzimai akabharafo. Taurai henyu. Mazvita. Ndinotenda maichisambo nechirongwa chiri pano. Regai nditaure ndichiti semadzimai tichiona takamira nemashandukire aita kunze. Tichitarisa kuti tingadii kuti tiwane kurarama munguva yakadai. Muri mudzidziso imomo tichigamuchira dzimwe dzidziso, tinonyatso takuona kuti zvipfuyo zviye zvataichengeta kare taida mombe dzakawanda. So izvozvizvi nguva inei hatichakwanise kuchengeta mombe dzakawanda nokuti mombe inoda mvura yakawanda. Saka isusu takuchengetedza mbudzi dzinoda mvura shoma, nezvakafanana nemagarakuna, tozoita nezvakaita huku. Tozoita huku dzekuti ndinokwanisa kudzishandisa ndichichera mvura shoma kuti dziwane kurarama, uyezve ndichiwana mari ndiri mukati mazviri semurimi, kuti ndiende mugadheni, ndiende korima mugadheni. Mugadheni muri kuda mvura, ezvinezvi mvura ishoma. Saka mugadheni muye taane machengetedzero futi zvatakuita mvura, kuti zvirimwa zvatakurima mugadheni takutodzora kurima zvirimwa zviri kuenderana nenguva inei yekuti ndinokwanisa kugadzirisa zvirimwa izvozvo. Zvipfuyo zvangu ndichitora sora romugadheni riye, hakusisina sora. Sora ndakutobva naro gadheni ndichienda kuisipa kuzvipfuyo kuti zviwane kurarama. Saka ndingati mashandukire ekunze akudawo mukadzi akangwara semazuva ano. Akangwara saamwene ivava. Vatsanangura vanyatsozvitsetsekedza zvakanaka. Chandafarira ndechekuti vanhu kare vaiti vakanzwa kuti murimi vanongoona gejo, asi vataura kuti unogona kunge uchichengeta zvipfuwo, unogona kunge uchiita urimi ibhinda uko. Nai zvinhu zvatinorima zvinotipa upenyu nenzira dzakasiyana siyana. Vatariri vakotseri vedu veZimbabwe Women's Bureau tinoramba tichingokutendai nekutipa ichochi chirongwa. Ngatisangarei muchikamu chinotevera.